nauye kuZACC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, yekuhekewa kweaccount yavo, Twitter account kana X account yavo yakonzesa maspeculations nokuti takuona kuti aiwa takuona maopposition activists vaita sana Fadzai vakuti aiwa muZACC munenge matuva nemaemployees ava kutojamukira vakuru achiperi mushe mureZimbabwe nokuti ari kuti aiwa kubvira last week yakahekewa nanhasi vasati vakwanisa kurelieva that intruder. Sana bina mashoko aitoka pana wanafadzi merudu bo subscribe ole kuti na the bell icon. Totanya chiti. Dear Nick Mangwana, last week you told us ZACC Online has lost control of their Twitter account. A week later, is that control still lost? Can we trust them to fight corruption if they can barely get a handle on their X account? Can Minister Tate Mavetera help? Was it a hacking episode or is it employees defying the position of those at the top? Please furnish us with an explanation as soon as possible. We need new leaders. Don't much contact on the fact that aiwa maybe takuona my employees ava kutoda kutodonedza vanhu vari musoro vachiti aiwa toda kupfumbura ipa corruption yamuri kuita advice kana kuti ipoint iri kureiziwa naFadzai achiti why is it makangonyarara you are not letting us know kuti after a week ZACC yatinotrasta tiite Anti-Corruption Commission haizokwanisa kurelieva kana kutora back their account, their X account from this intruder yakapinda kana yakapenetrate maccount mavo. Tudze mafukuro enyu kudipa musoro pemashoko aFadzai pina comment section medu, usano subscribe kulike, tinotina on the bell icon.